ndakataura nini ndikati ndinotengesa huku mureni muno mukati I'll get back to you. Ndokusangana naye chibhosikuru apo ndikubvunza kuti ko muri kurye kumakwenyu zvikasayasadza nehuku aiwonepi huku yacho kana ini ndichiruka musoro ukandita I'll get back to you ndikakuona warukwa musoro hondo neni nemuruki wacho musanindongedzera ka manje mukada unongedzera ngamuda kundirwisa mukaenda ngamuda kundirwisa manje ka ndatoya kutokurwisa munoroyorwa zvisina nebasa resa maiva izvenyu zvekuzikana murende kuti munoroya ka panapazi shandi ndati panapazi shandi kwete zvezvaurasora munondivhunisa mune chivhiko here chivhiko chekuita sei ndinoarekerai saka nyaya yenyu iri papi iri pakuti wakatangerepi huku iri ndakuroya iwe nemunhu wakakupa huku dzacho wakomana iri huku ndakachinja kwekuti handichatori kwenyu maivai ndakutora kunonzi Orden Foods. Orden Foods yatekeshera kwese. Orden Foods ine maprize akatekeshera kudai so. Ine maprize ekuti kunenge kupuhwa. Ndio zvamunotondika soka ndichenda kumba kwenyu kwamaivai. Mire. Muri kuti mimi Orden Foods ikoko. Ndinokwanisa here kuenda kunotora huku handiti. Echita futi resale. Ndobva ndaita resale. Ndo kune price. Ni double. Ne profit double. Zino rangu ipapo. Motadzani kutone hose umuntu kunohoda huku mouya nadzo wapona menyu kana dziri dzakafa wapona zvese zviripo asi iwo ucharamba uri client yawo ini ndichaenda kuOrder Foods ndonotenga nemutengo wawo iwo kungakupa iwoyo ndodzoka nadzo iwo tenga nekuti ini ndishirikadzi ndikuda profit iyoyo kwandiri kuno baba munini kana uchida kurara zvakanaka uchida kusanduka zvakanaka ngati comply nezviri kuitika paground ndimazizwa ivo veOrder Foods vachoda kuvaona kuti huku idzodzo sei vari kuudza vanhu kuti huku dzavo dzinotengeka dzakawanda kudaro vasingaudzi isu unofirana munongoendawo mungonozvionera ubati huku dzavo dzinotengeka good voice ndine 5 star yekudrive rusero I'm not threatening kudai 5 stars kudai ndiri entrepreneur wakatarisa pasi asikadoni ndazvizwa utaure veOrder Foods ivavo kuti huku ngadziuye kumapambi wazvizwa iwe neve Order Foods be careful and vanorova delivery vanongosvika nadzo first order ngaorder katorder vanodini vanorova delivery mukangopresa maorders number vanenge munongopresa maorders dzotouya first order on you wazvizwa kana handichakuna muri retreat and surrender Mwakadi ananofarira ngeke Orden Foods yauya nehuku dziri affordable dzisina nguo madressed chickens are available pa Zindoga, Machipisa, Belvedere, mabaika for delivery azegwe pamalocation atataura iwaya anodawo dzinotsika malive beds maadresi ndiwaya ari pascreen uri kumborye huku dzepi kuno kuOrder Foods dzakazara dzakamirei usazoti anotaura dzakamirei mimi handatotaura